Maswera sei. Share link redu kune vasvika ndeti. Let's just share our link with others. Hatisi panapa kwenguva yakareba. Tingoita ka streaming minutes mashoma. So let's just share live stream yedu nevamwe handiti. Let's just share nevamwe. Right, titange dukwasana. Muri kundinzwa here? Can you confirm if you are hearing me? Confirm kana muri kundinzwa mumacomments. Can you just mungondiudza kuti muri kundinzwa here tipfuurire mberi handiti? Ngondiudzaiwo kumacomments kuti muri kundinzwa here vazukuru. All right, thank you very much, Chipo. Thank you very much, Chipo. Thank you very much, Nyara Zai. All right, save a like, Manuel, Zurkudidi, thanks for waiting. Chipo, thank you very much for waiting. Zukuru wangu. Rosie, thank you so much for waiting. Gogokuziva maswera sei. Thank you so much nekusupporta musha, makomenti enyu tiri kumaona. God bless you so much. Zvakaoma dzatinadzo nhasi ndo dzatirwadza. Nyaya dzacho hadzina kujairika. Zvakaoma. Esi Violet. Violet muzukuru wangu waswera sei. Thanks very much for coming. Chipo Chigudo, Zurukudi mzukuru wangu, thank you so much for coming. Let's just share our link and ngatingo share live stream yedu nevamwe. Ndikona number yedu tiri kuwedzera. Thank you very much kune vachangotibata. Thank you for confirming. Kuda kwashe. Tumani, Zurukudi, thanks very much mzukuru for coming. Nashe Mangezi, waswera sei mzukuru, tinokutenda nekuuya nditi. Fabian Shara, mzukuru, thank you very much for your support. Corona mukupe. Hey, zvakaoma mzukuru dzaonekwa nhamo dzemukomana idzi. Hey, dzevakomana nevasikana idzi zvakaoma. Tendai chengeta. Waswera sei mzukuru wangu. Thank you very much for coming, for all your unwavering support. All right, thank you so much. Right, vazukuru tichiti nematambudziko handiti. Hey, zvakaoma. Nematambudziko hama dzedu dzatisiya Makuseni naAnhasi, Genius Kadungure, well known as Ginimbi handiti. Moana, she's a fitness trainer handiti. Munhu ari kunge achisimuka, she was doing well. Anga achiita zvakanakawo muindustry yakewo, and people were starting to celebrate nekuda kwezvaanga achiitawo. Just of recent akamboonekwawo pavidhio imwewo yani yaJapraise handiti. Anga achisimukawo musikana uyu. Tinokutendai nesupport yamuri kupa. Nguva yakaoma, tapinda nguva yakaoma asi
hapana zvekuita vazukuru kutongogamuchira handiti kutongogamuchira. Nyaya dzachona dzine dzakutenderera dzakawanda wanda, asi pari zvino ngatimbobatai timbobata maoko chete ati tangoitira nyaya live stream ino yekuti tingobatawo maoko nekurangarirawo hama dzedu dzatisiya. Taona vanhu vakawanda, hundreds and hundreds of people vatravela kuenda paitika tsaona kuborodhe uku handiti vakanoonawo kuti zvezvaitika zvanga zvichipisa tsitsi vazukuru, zvanga zvichisirisa, asi hapana zvekuita, kutongogamuchira. So hatisi kuda kuti tipedze nguva yakareba tiri panapa. What I'm going to do, ndiri kuisa link, vanoda kupinda mustudio vauya havo mustudio, tiuye tizongotaurawo mashokowo atinotaurawo ekubata maoko handiti, ekunyaradzana nehama dzasiyiwa dzese handiti, hama dzese dzasiyiwa neshamwari, tingowanawo mashoko mairi matatu tingowanawo mashoko mairi matatu amenoti lingi rangu rakuita sei, lingi rangu rakuda kuita alright. Apa ndiri kumbogadzira lingi rachona rakuda kuita manyawa. Alright, ndichatrai kurigadzira mai manje handiti. Regai ndimboita ndichiverenga macomments. Alright, hanzi na alright, waiting for the news now. Okay, anatozi masora sei anko. Zvakaoma, tapinda nguva yakaoma handiti. Like I said this, thanks very much for coming. Nyaya dzacho dzakutenderera mustreets esocial media ndo paunoona kuti zvakaoma. Nyaya dzachona dzine dzakutenderedzwa mastreets umu, ona kuti zvinhu zvacho zvakaoma. Saka ndaisa link. Everyone is welcome. You can come studio tizotaura handiti. Uyai mustudio vazukuru tizotaura, hatirambidzwe kuuya kuzobatawo maoko. Genius Kadungurika, vazhinji vanhu vanga vachimuziva nenyaya yekungofara. He was one person aingozvinakirwa zvake, aingofara handiti. Munhu aiva wekungoentertaina vanhu. Joy ndo raiva rake, kuhosta mapati handiti. Just of recent vanhu vakanga vakazara kudomboshava kumba kwake kwaanga achihosta his birthday party, anga yakanzi white party handiti. And apa vazoshaika vachibva kupati futi. Vanga vachibva kupati Moana, anga ane birthday party yakewo. Try to come again, vazukuru handiti. Try to come again. Tikaita 2-3 vanhu vanopinda mustudio tobva tavhara zvedu handiti. So murangarire kufara zvaro handiti. Yesi muzukuru wangu. Sakuru maswera sei? Mushe zviri kudii muzukuru? Zviri nani sekuru, nematambudziko. Yaonekwa muzukuru, zvakaoma. Amenoti tichataura vanani. Zviro zvinorwadza sekuru, zvandibata moyo wangu ndichiona mavhidhios acho patsaona sekuru.
It's unbelievable. Notonetsa Okay, ini nangu kugamuchira. sekuru ndinode kudai so handitika. Yes. Toti nyararai kuchemai miyamai. Nyararai kuchemai miyamai. Mwari anesu. Zvinorwadza zvotibaya moyo amai. Maita basa sekuru ndimarange sorry. Hey. Ndinotenda muzukuru ndazvinza ndokuziva muzukuru wangu nyange ukauya usiku nepapi. Ndinokutenda muzukuru nenziyo yawaimba yekudedicata kune hama dzedu dzatisiya. Thank you very much. Right, tinoda kutenda muzukuru wangu Marange awana nguva yekumboimba. Hey, takabatikana vazukuru. Nguva inoyi inguva isina kujairika handiti? Inguva isina kujairika. Asi todiniko kutongogamuchira kana Mwari atonga anenge atotonga. Hello. Yes, mzukuru. Nyararai kuchemai miyamai. Nyararai kuchemai Hello. Alright, vazukuru vangu wanga wapinda kandi nokumbura kuti mupinde modzima kana iri foni imwe yachona kana kuti iri laptop modzima mongosarurwa nehwana handiti. Ndokumbura mupinde zvakare. Ndinotenda vazukuru, ndinotenda nesupport yese yamuri kupa. Thank you very much. Amenoti tichareplacerwa nani apo Ginimbi vainemerana zvavo naPassion Java ndeti naProphet Passion. Vazhinji vaibva vatoita mafeelings. Munobva kuti vazukuru ndoda kuti ndikudzei chokwadi. Mumastreets esocial media umu musanyanyokecha mafeelings. Pane vanhu vanobva vakecha mafeelings okutoti kana mumacomments chaiko unoti ukada kutaura pamusoro pecelebrity ningi waanocelebrata unotomunzwa kutoti anobva atobatikana pamwoyo. Vazukuru ndoda ndikudzei macelebrity nemasocialites awa ibasa ravo kucreata macontents. Vakangofananawo nesu mayoutubers. We are content creators handiti. Basa redu nderekutsvaga nyaya dzekuti mimi munge muri munoentertainiwa. So Passion Java azoitawo video yaanga achitaura achibudisawo pachena kuti aiwa zvataita mumaintaneti umu vamwe vanga vaitopedza vatoona ungati tinovengana naGinimbi, but it was just content yavaicreatera kuti zoni imimi munge muri munoentertainiwa handiti. Papasina mafeelings, vanga vasingakeche mafeelings, vaitoti vapedza kuita zvavanenge vaita vainobva vatofonerana vazukuru. Manzwa vazukuru. So mastreets esocial media ngatisakeche mafeelings handiti. Chinhu chinorwadza kuti tarasikirwa nevanhu vakawanda patsaona iyi, mhuri dzasiyiwa. Ndichida kutaurawo about Moana. She was a young lady anga ane potential, anga ane future yakanaka mberi kwake handiti. Zvinhu zvanga zvichiratidza kuti zvanga zvichirongeka. Chinorwadza ndechekuti akabva kuSouth Africa, chitraveled all the way from South Africa kwaanga achigara achishandira kuuya kuHarare kuzocelebrata birthday party rake handiti. Hapana chinhu chinorwadza kuti nezuro tanga tichimuti makorokoto handiti. Nezuro chaichaita itomuti makorokoto. She turned 26 handiti. She turned 26 and then today totomuka takutoti nenhamo. Zvinhu zvinorwadza.
vazukuru vangu gadzirai sound yenyu handiti. Try kupinda mune one gadget. Musapinde padhuze pane imwe foni kana kuti chi. Right, ndinogamuchira muchirongwa muzukuru wangu. Panopa. Right, Nashe? Yes. Tinoti nematambudziko zvawa vazukuru. Aonekwa. Zvakaoma. Zvakaoma shuwa. Right, vazukuru. Ndokumbura mudzime imwe kune sound iri kubuda mumashure kadzima imwe foni kana kuita sound yenyende pasi. Tiri kuinzwa kuno. Kana muri musemurumu sarai ne1. Tichiri kuinzwa zukuru. Yaita ka? Ndo zvati magona. Right, ndinokugamuchirai uchirongwa. Hello. Chitaurai kavazukuru, time hatina. Taurai, ndiri kukunzwai. Hataradziwa mufunge namukoma Genius. Tongoti rest in peace kuna Moana namukoma Ginimbi and friends. Chokwadi tasvika patarwadza. Chokwadi tabatwa panorwadza. Yeah, sure. Yes. Alright, saka ndapinda mumashoko amungade kutaura. Ndongoda ngoti ngavafambavo murugare. Chokwadi. Ngavafambe murugare. Alright, tinotenda vazukuru nemukana wamawana wekupinda mustudio handiti? Alright, muve neusiku hwakanaka. Right, let discara be. Hello, sekuru muri sei? Mushe, tinoti nematambudziko zvavo. Pakaipa. Inini handisanda kutombobhilivha kuti zveshuwa zvinhu ndo zvaitika, zveshuwa hatasiwa. Unozi rinonzi gore dema riya ndo ratafukidzwa. We can't believe kuti ndo zviri kuitika. Vanhu vanga vachizvifarira. I don't have much to say, but ngoti may their soul vese vazorore murugare, vazorore murunyararo. But vatisiya panorwadza unoziya. Unozwa kuti sekutaura kwamuri kuita inini kunyange pandaogamuchira nyaya dzachona makuseni because ini matambiriro andaita somebody atonditsvaga makuseni akatoti sekuru ichokwadi here chatiri kunzwa makuseni sen, that was early in the morning. Zvikanzi sekuru ichokwadi here chatiri kunzwa ndikati chokwadi chezvo kuti zvikanzi kuti Ginimbi ashayika. Ndatomutsura ndikati aiwa kati tambe nekufa kwemunhu because I knew kuti Ginimbi nezuro akaenda kupati saka anofa nei. Zvinhu zvakaoma, especially wakuona mudziyo wacho sekuru kuti uti Satani afamba zvake. Toda kutaura chokwadi kuti vanhu vanga vachizvifarirawo vari kutocelebrata kuti tawedzerwa rimwe gore naMwari, then something bad like that. That is terrible. Hatingamboti bad inga explain the situation, but tiri kungorwadziwawo sekuru. Ndangouya kuti kumhuri yekwakadungure yekwana Moana nevamwe vachona tingochemawo tiri netariro, chingoti rufu inzira yedu, tese tiri parwendo tiri kuendawo ikoko, bvatasiwa tiri panorwadza. Thank you, uncle. Maita basa lediscara B, thank you very much nekuuya kuzojoinawo program ino patiri kurangarira magamba edu muentertainment industry handiti. Aiwa, it's okay. Right. Mukoma Chivanda, I can see you. All right. Thank you very much, lediscara B, for coming through. And guys, let's go and subscribe to lediscara B ku channel kwa vanditi.
she's a YouTuber, she's doing a great and tinodzidza zvakawanda. Right, welcome to the show muzukuru. The only Zimbabwean uncle, how are you? Mushe zviri kudii muzukuru? Tiri nani zvedu mko, tiri nani zvedu uncle. Tinoti nematambudziko sekuru. Tinoti nematambudziko. Tabatwa panorwadza muzukuru, tabatwa panorwadza, tadzimbiwa. Chokwadi sekuru. Munomboziva sekuru ka, rufu rwakadai ka, handidi kunyepa hangu, runorwadza. Kana munhu achinge akarwara zvake, munogona kuona kuti aiwa chokwadi munhu akurwara, akutofa, anowana kana nguva yekuoneka vanhu. Anogona kana kuwana nguva yekusiya aronga upenyu hwake, aronga zvichaitika mushure mekunge afa. Asi rufu rwakadai angoka, rufu runorwadza. Rufu runorwadza zvikuru. Zvokuti ini kana paya ndatumirwawo tsamba mbozha makuseni ndagaya kuti pamwe majokes ka, ndakagaya kuti pamwe vanhu vesocial media roda kungotsvagwa attention. But pandazoona pamaplatforms akasiyana-siyana vakungotaura zvimwe chete, ndo pandazotobhilivha kuti zvechokwadi Ginimbi atisiya. But sezvineiwo ango, sekunyorwa kwazvakaitawo kunzi nyama ichadzokera muvhu, mweya uchadzokera kwawakabva. Kana kuri kuda kwaMwariwo hatina zvatingazviitewo. Hapana, kana nguva yakwana. Kana nguva yakwana ugone kuipoya. Zvinorwadza kuzvigamuchira, asi ndo zvazviri. Kana rasvika zuva rangu, muchangondionawo ndaenda, muchangondonzi aiwa Chibanda aenda. Kana yakasvika nguva yenyuwo, muchangondonzi angova aenda. Otherwise ndo mashoko andingade kutaura chete aya. All right, tinotenda muzukuru, thank you very much. Tinotenda nekuuya. Asi rufu rwakadai runorwadza angu kutaura chokwadi. At least dachinzwi kana kuti munhu muchembere afa zvake, kana at least kana kunzi munhu afa akuma 8 years toti aiva nyama dzinge dzaneta. Ani mukuzvinzwa? Rufu rwemwana mudiki ka, inini zvangu I believe kuti rufu rwemwana mudiki ka runorwadza kudarika munhu achembera. Because munhu achembera munhu kuti aiwa miviri yenge yaneta. But kana achiri mwana mudiki manje zvinorwadza. Ndo maonero, ndo mafungiro angu ya. Chokwadi apa muri kuona kuti ango tarova panhongonya, tarova panorwadza. And this guy, you know what? This guy Ginimbi na Passion Java. Ndongoita kuti social media yeZimbabwe itofaye, because ndongoita sei, ndo ma-actors achingochiacta madrama. Saka I don't know now kuti Passion Java achaacta nani madrama acho, kana munhu friend yake yange achiacta nayo madrama yatisiya. Panotorwadza chokwadi, daita tichitokwanisa kuti tinge tinaye pano palive tatichaita kuti tinge tiri naye zvechuwa. But ndoziva kuti ari kubatikana, because pane video yaaita achitochema, abatikana because ndanga ndichitaura inzwa kamuzukuru, ndamboita rimwe video ndichiti munhu haugone kuita majokes akafanana neanga achiitwa naPassion Java naGenius Kadungureka. Kana musiri mabhururu zviya zvinotoitwa nevanhu vanonzwanana vanowirirana kunemerana kwavanga vachiita kuya. Inini video yaPassion Java ndaiona hangu achirwadzikana. Inini hangu tachikwadika ndaizviziva kuti Passion Java naGinimbi havana kumbovengana, asi kuti vari pabasa, vari kucreate entertainment. You see ne? Aiwa, kana machesi naDhewa ungazina kubvira wavengana. Imi vanhu tisaivengana, but vanhu ungazina kubvira wavengana, vaicreate entertainment. Ndofunga mazuva kana nhasi Passion Java achipa testimony kuti arwadzikana zvikuru sa.
gore rino 2020 inoika ameno 2020 ino inenge yakangonakira maAmericans chete ndo anenge ari kuenjoya because maelections avo ane isusu vamwe tese zvakatoomerawo mani nekuti kwaane change kuAmerica vangochinjawo so saka pamwe ndo vari kuenjoya isusu hei tusapfukidzirwa negore dema but handidi kunyepa hangu rufu rwaGinimbi rwarwadza ini rwarwadza iwe rwarwadza munhu wese kutaura chokwadi because ndakatarisa Ginimbi ninika ndenga achazova strive masiwo amangwana because that guy enga achifamba nebhora muri kuona here bona Ginimbi enga achiinvesta munyika yedu yeZimbabwe akainvesta angave kana avhura kana kuti avhura kana supermarket whatever chaavhura it's a benefit to the nation because iwe unowanawo mabasa ipapo ani mazviona plus ivo vanga vakatofamba nebhora sebhora ndete okay Jason Musechu, thank you very much. Thank you so much for coming all the way from Tanzania, Dar es Salaam. Thank you very much. As we are here mourning our one and only brother and socialite. Hello? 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 No. Yeah, how to put you together today? I mean, marriage officer today. Marriage officer. Hello? I'm a marriage officer today. No. I'm quite given you are running. Marriage officer today. Hello? Give it. Right. Mkoma yo boy. Baba mutise. Hello. Not nematambudziko zvao. Ndikutorwadziwa crash yangu yaenda. Ndikukunzwai. Shamwari. Crash yako akuchisina Shamwari. Moana ndarwadziwa usingaiti. Crash yangu yanga ine potential isingaiti yekuenda nenyika chaiyo. Zvinoita so. Zvinorwadza. Yeah, all of us, if there's one thing Neta to believe is for real, Ginimbi is gone and Moana and all those people they were together with their friends. It's shocking. Yeah, it's very shocking. Just imagine the people who they were with in the club yesterday. Yes. But just a few minutes later or hours later, the people are no more. It's very shocking. Really shocking. And okay, I just want to ask you as an entertainer, as a content creator, but what does this mean to you for entertainment? For me, it's actually sad news in the fact that, Passion Java and Ginimbi, they have their beef, but beef really created for us is also a spectator, not good in real life. These people, they did what they did for our entertainment, so we will not get that. Because as for me, I have to confess, I have about 3 videos I did about Passion Java and Ginimbi, which are over 100,000 views. So now, do you think I will get them assisting? Yes. So it's close to the entertainment. To the entertainment industry, even the guys like DJ Towers who are benefiting from Ginimbi, labels, Zimbabwe, those who are getting sponsorship from the guy, in fact, akusisina Ginimbi live pa Instagram zvatopera tichatambisira alright vachatambisirwa hema uyu
Saka yeah, that's very it's a true. shame. Zvatodhakwa. You know, each and every single day we could wake up early in the morning and check what's up na Ginimbi. So no more. Ranga. One down. Sekuru. Hey, nematambudziko mzukuru wangu. Kule ini ndapererwa ndapererwa big time. Ndiri kuziva kuti wanga uchimuda murume anonzi Ginimbi zvakanyanya. Ndapererwa to an extent. Handitomboziva kuti handisi kutomboziva sekuru, handisi kutomboziva. Handisi kutomboziva kuri. Riyo ndambotira. Wakuitwa sei futi apo mzukuru? Sekuru. Sekuru ndambotofungidzira kuti inhemaka ini pandatanga kuona yamakanda makuseni yai yanga iri kuma 5656 somewhere there. Yes. I think YouTube I was one of the first person kuisa video about that. Ndatosvika ndikati hakuna, ndobva ndambotarisa pasocial media hapana chandaona, ngati sekuru vari serious here kana kuti vangoonawo Facebook vanhu vanoposta kazvimwe zvezvo. Yes. Pandazodzika ndichigara in the next 30 minutes ndatozoona kuti mahwani. Zvinorwadza. Anyway, I think munhu wese anoenda kana nguva yake yakwana. I think that way. Yes. I think that way. Yeah. Boss Sekuru, thanks for this time. Thanks very much nekuya mzukuru. Thank you very much. Nekujoina live. All right. Sure Sekuru. Okay. Cool. Right, over to you, Mr. Your Boy Beats. Your Boy Beats. All right. Paita abvunza kana bota T pass one. Anzi elo sekuri ko Ginimbi ane ma siblings or mubereki mupenyu here. Yes, actually zvinhu zvinorwadza nekuti mai vaGinimbi vakashaika mai manje, I'm sure handiti but baba vake variko vapenyu, ma siblings ane first born emba mavo musikana, tamuona ane ma brothers wo ane hanzvadzi nema brothers, ma siblings anawo and baba vake variko handiti zvakaoma zvikuru. Zvinhu zvatiafecta munoziva kuti every morning inini sasekuru venyu ndinomuka, ndine vanhu vandinotomuka ndichinocheka pamainstagram accounts avo. One wacho nanga ari Ginimbi, ndaitoendawo kuma-accounts ake ese ndonoona kuti havana here zvavari kutirongera handiti napassion java. These are the guys na Moana angakuyawo nazvo zvakare. Moana I'm sure kana kune munhu umwe arwadziwa zvakanyanya ndiJapreza arwadziwa zvisingaite nekuda kwokuti ane video raakaita naMoana, and I'm pretty sure kuti they were still gonna do some more videos handiti zvinhu zvinorwadza zviri zvaitika zvikuru, zvinhu zvatirwadza. Ana Glory ari kuti rest in peace Ginimbi. Vazukuru ndaisa link, you are free to come. We are studio tizotaura. Right, Ginimbi tanga tiona why vanhu vari kutaura kuti Ginimbi zvakanyanya, because he is one person who was inspiring our young people. Vanhu vechidiki vakawanda anga achivainspirewo kuti vange vari vanoonawo ramangwana rakajeka. Also chimwe chinhu changa chitiinspire inini hangu, chimwe changa chitiinspire kwaakanovakira imba yake kudombo shava handiti
kudomboshava changa chindiinspirewo chandakadzidza ndechekuti vazukuru tikaitawo mari ngatidhivhelopeiwo kunzvimbo dzatakabva handiti kwatakakurira tinoendawo tonodhivhelopawo nzvimbo dzoita zviri nani handiti zvakaoma zvikuru. So ndaisa link, you are free to come, unongoenda palink unobaya ouya tongotaurawo zvaunorangarirawo, angave Ginimbi kana kuti Moana or whosoever. Vamwe vachona tu havasi kunyanyozikanwa zvakanyanya handiti vavanga vainavo, but kana tichivazwa zvakare you are free kuuya tobva tauya tozotaura handiti chinhu chinorwadza kuti nezuro tanga tichiti congratulations kuna Moana pabirthday rake. Inini pfungwa dzangu dzadziri dzekuti nhasi tanga tichazoita mavideos ekutaura zvakanyanya pamusoro pekubirthday party kwaMoana, not knowing kuti zuva ranhasi tichange tichitaura nyaya dzakadai. Chinhu chinorwadza zvikuru, chinhu chatirwadza, tabatwa panodzimba mwoyo handiti tabatwa panodzimba mwoyo chaipo. Right, chokwadi zvakaoma. Hanzi mbinga ichipona liswa, hanzi mbinga ichiripo pamweya, nyama ndiyo yazorora. Chokwadi mweya yedu inogara narina handiti mbinga ichiripo, mbinga mabasa ayo handiti. Hanzi neshoko raMwari hanzi mabasa ako achakuteerera. So mabasa embinga haari kuoneka. Mabasa embinga ndiye muwani munhu muZimbabwe akapinza matop fleets handiti, motikari dzepamusoro. Lamborghini anga anayo, inonzi Ferrari takamuona anga anayo, neiyo yachona yazongoitawo kuti ange ari vanopfuura zvakaoma. maRolls Royce, mabhadi, motikari dzese dzakanaka wainodziona kwaGinimbi handiti. Mukomana achiita inini motikari dzemaflowers payadi pangu zvaitoinspire umwe munhu wechidiki aitobva atoti hei vakomana, waitonzwa shungu ukatoshanda nesimba handiti. Kana kune vanhu vanga vasingazive, vamwe vari kutaura zvakawanda wanda, but Ginimbi he was munhu anga ane kampani yake, ndi CEO wekampani yaiita zvegas handiti, yanzi Pioneer Gas what handiti. Vaitawo zvemagasi. Ndofunga munonzwa kunetsa kwakaita chakanyanyisa kuti vaite mari vakomana ava, inyaya yekuti pakatanga kunetsa magetsi zvakanyanya, vanhu vakatanga kutenga magasi tank, vachitenga magasi. Ipo paya ndopa vakatanga kutodii, pavakatoona nidhi. Rega ndikudzai vazukuru, tinogona kuzofamba tichitaura zvakawanda nekudidi, zvakawanda nekudidi, but chakaitika panana Ginimbi mafungiro angu, vakaona mukana. Urikuona kuti uite mari muzukuru, kuti uite mari, mafungiro angu ndeyekuti wins a solution pane problem. Vana Ginimbi akawinzawo solution vane problem yemagetsi handiti. Magetsi achinetsa, ivo ndopo vakatanga kuodha magasi, vachitsvaga kune kwavanowana gasi iroro ndo rakazoitawo vaite mari. So secret iripo pakuita mari vazukuruka ndeyekuti bring a solution kuproblem and then unobva watoita mari handiti. Ndinogamuchira kuchirongwa muzukuru. Makadi zvenyu? Ndinofara muzukuru wangu, tichiitika nematambudziko. Zviri kurwadza, tiri kunyepa, zviri kurwadza. Tadzimbiyo, tabatwa panodzimba chai. Inini pandatomuka makuseni ndinogara kuenda paYouTube neida kungoona zviri kuitika. So ndobva ndaona vhidhiyo renyu rakangonyorwa, so handina kuri opena because manguti vanhu vesocial media vanonyepa because takabva kunzwa kuti charamba family yazodidi. So I'm related to them somehow. So vandafonera, I sent a message to the big sister, vandati mourning. So havana kupindura.
pandazotarisa status the last born musikana bva ndatoona akaisa status. I had to call the big sister ndodairwa nemumwe munhu. Vandati ndoda kutaura nemufoni zvikanzi haasi kukwanisa kutaura. So ndobva zvandanzwa kuti ichokwadi here zvikanzi ichokwadi. I was shocked because usingatarisiri munoziva kuti kungonzwa kuti munhu iyeye just like that atofa. It's not easy to be honest. Zviri kurwadza. Kana nanhasi hazvisi kuti uzvibhilive nanhasi ka zvichiri kutonetsa muzukuru. Zvichiri kutonetsa chaiko chaiko. Saka ndoda kungoti may his soul rest in perfect peace and to the Kadungu family tiri kuchema nemi, tarwadziwa zvakanyanyisa, tarasikirwa zvakanyanyisa. And kune Zimbabwe ndoda kungoti tarwadziwa ende tarasikirwa. Yes. Some entertainment unozwa ndiri kutofunga kutoti manje Moana ashaika, Genius hatisisinaye, ndichamuka makuseni ndichinotarisa, ndichinotsvaga ani. Tarwadziwa ende vanhu vanongobvutwa, so just like that, and it's not easy. Hazvisi kugamuchirika. Zviri kutonetsa, ndochokwadi chaicho, zviri kutonetsa. Asi todi totongozvigamuchira muzukuru, ndozvatapiwa naShe, todi kutongogamuchira. Ndizvozvo. Yeah. Okay, basa. Alright. Ndinotenda muzukuru wangu nesupport yese yamunopa pachannel penyu. Thank you very much. You are welcome. Alright. Right, vazukuru ndofunga tiri kungoinzwa nyaya yachona, nyaya iri panapa tiripo pakungoti tingotaurawo mashoko mairi matatu aunawo pamusoro pekusiyiwa kwataitwa ne-our own heroes, handiti our heroes muarea muindustry ye-entertainment. Zimbabwe as a whole tafukidzirwa negore dema riri kutonetsa kana kutoti naive vedu zvichazoveri mangwana, handiti tabatwa panodzimba. Ndochokwadi chaicho, tabatwa panodzimba. Asi todini, hapana zvekuita, kutongogamuchira zviripo. So ndaisa link vazukuru vangu, uyai tizongotaura mashoko mairi matatu ekunyaradzana nehama, tichingorangarirawo magamba edu, handiti avo vatisiya makuseni, vanga vachibva kuchi, vanga vachibva havo kunofara, vanga vachibva kupati yemusikana anonzi Moana. Chinova chinhu chinorwadza zvikuru kuti hama dzaparara, handiti so ndaisa link. Ndichida kutendai vazukuru nekuungana kwese kwamaita. Ndikuona nhamba yedu iri kusvika ku300 and something this live streaming. Thank you very much for all your unwavering support. Yandiri kuziva kuti hamusi kupa kwandiri chete, but muri kutopa in paying our last respect kunani, to Mr. Kadungure naMoana nevanga vainawo, handiti so ndaisa link. Ndichida kuinvite anoda kupinda mustudio, you are free to come tizotaura vazukuru vangu, handiti right. Okay, ganditore muzukuru wangu right. Ndinogamuchira muzukuru wangu Poshi. Maswera sesekuru. Ndaswera mwana wanzvadzi yangu, waswera sei? Ndaswera hangu, zvaitika zvinorwadza. Nematambudziko, chokwadi muzukuru wangu. Ndiri tose. Manje zvichafamba sei muzukuru wangu zvatasiyiwa panapa? Zvakaoma, ndinotoshaya kuti totangira papi, but vanhu havafanirwi kudhakwa kana vachidhiraivha. Alright. Yeah.
and then vanhu kana vachifamba kuti mota dzedu ngadzive paspeed iri normal kuitira kuti tikwanise kusevhawo life yedu. Yes. Yeah, thank you. Wataura zvako chokwadi wazukuru, ndofunga mangozvinzwira kuti vanhu tisaende behind the steering wheel under the influence of alcohol. Also ngatifambewo nespeed yakadi yakanaka, especially road dzedu dzemuZimbabwe hatichade kuti tifambe nespeed yakadi yakanyanya, handiti? Yes, chokwadi. Yes, ndinokutenda muzukuru nekuuya kwawaita nekuzo mira nemhuri dzasiwa, handiti? Thank you very much. Right, Tafadza. Hello Seko. Waswera sei muzukuru? Ndaswera hangu, ameno maswera sei? Aiwa, ndaswera zvakanaka, tichitika nematambudziko. Hello. Zvese zvatoti rwa tiri kuMozambique kuno. Hello. Yes. Hello. Yes, ndiri kukunzwa muzukuru. Kana neni ndatozviona. Hello. Tiri kukunzwa, taura. Ndatoshamisika ndichizviona pa YouTube pamatumira makuseni. Nditori kuno kuMozambique ndikutonzwa kuti boss G waenda. Zvinhu zvati vandikatya matena nhasi. Handigoni kuti ndingazvitaure sei. Zvinhu zvarwadza. Handina zvakawanda kutaura sei. Makutongogamuchira zvatongwa. Ndinokutenda muzukuru wangu. Thank you very much for coming, handiti? Aiwa, maita basiku. All right. Right, ndinokugamuchira muzukuru wangu this live streaming. Waswera sei? Maswera sei sekuru? Taswera zvakanaka, tichitika nematambudziko. Zvakaoma sekuru, zvakaoma, zvinorwadza. Handisati Ginimbi handisati ndambosangana naye even Moana, but zviri kundirwadza. It's so painful, it's so sad. That's very true. Vanhu vanga vachiti entertain zvakanyanyisa. Yes, ndaswera muswere wese wezuva ndichingofunga kuti saka Ginimbi atofa. I just know him through social media, but ndabatikana. Chokwadi. Zvatibata tese, tafukidzirwa negore rakasvinema muzukuru wangu. Tingoti inguva. Ndinotenda muzukuru wangu nekusapota kwawaita. Thank you very much. Right. Welcome to the show, muzukuru. Hello. Sekuru makasimbe. Ndinofara muzukuru wangu wakadizva. Zvakaoma, tichitoti nematambudziko. Nekufa kwaita mukoma wedu, he was an inspiration, especially to us. Yakanyanyisa. Yes. Ndokuti ngadatasana vakawanda vane mari, they are not free kutrackidza what's more out there. But Genius was someone wekuti aitrackidza kuti if you can make money, there is more out there. Tarwadziwa sekuru. Zvakanyanyisa. So kutoti kana replacement yake replacement apatorina muzukuru, ndochokwadi. Patorina sekuru. Iwanike zvekumhanya, totoona kuti pangawanike mwembinga here yekuti ingareplace, but for now totombogara tiri pamahwani. Replacement apatorina, pakatoita vanouya kadhobhi vanenge vakutoitawo zvavowo zvakasiyana nezvaitwa naBoss G. Boss G vaiti nyange vakatukiwa
isusu mafans ake tisaikecha mafeelings iye angasingambokeche mafeelings zvachese aiti nyange akatukwa unzi mhino inenge yaJinimbi mhino yakadii yakashata aitoseka kutonakirwa. That kind of a guy got zero pressure. I got impossible. Zero pressure. Isusu tisaitobatana makola tiri kuseri kuno kutoti haungambo. Yes. Yes, okay, thanks very much mzukuru wangu for all your support and Alright, Seguru. Nongoni ngazorire murugare. Tinozvitenda. Thank you very much. Okay. Right. Vazukuru ndinoda kutenda kune vese vari kuuya. Thank you very much for all those who are joining us from some other countries. I'm seeing a lot of people who are requesting me us to be using English. Thank you so much. It simply means that Ginimbi was not only an entertainer or an inspiration to the Zimbabwean community, he was also inspiring a lot of young African people from different countries as well. As we've seen, also Davido he sent his words of condolences to the passing of Ginimbi, and aitumirawo mashoko akewo enyaradzo pakufa kwaita Ginimbi, meaning he is one person who was well known kwakawanda wanda. He was an employer not only in Zimbabwe. His company actually employed a lot of people, especially in the southern African region, and Botswana, South Africa, Zimbabwe, and also in Zimbabwe he was empowering a lot of young people. He was one person who was empowering a lot of young people. And as we have just heard, our brother who just left us, Ginimbi was free to kuratidza zvinhu zvaainazvo, handiti kuratidzawo vechidiki zvaainazvo. He was free, just by showing off his cars, by showing off his house, by showing off his dressing. Just that was inspiring a lot of young people, handiti kuti hapana chinokulimita. And just by going and build his house kudomboshava, only that zvanga zvichitoratidza kuti we can actually change our community, handiti anga achitoinspirewo vanhu vakawanda. Chinova chinhu chakanaka. Vazukuru noda kutendai. Vachiripo here vamwe vada kupinda mustudio? Ndamboona vamwe vapinda vari kupinda vachibuda. Uyai tipinde tizotaura ndikaona hwani wekupedzisira zvinenge zviri right. And also I just want to encourage all of us vasati vaya subscribe to this channel. This is the channel inokupai nyaya dziri fresh, and nyaya dzichangoitika tinobva tauya nadzo tobva takupai. So I encourage you to subscribe to this channel, for this is not my channel. This is our family channel. Inini ndingori the face of Saint TV, but inimi ndimi channel inoi. So I encourage you to subscribe to this channel. Also turn on your notification bell so that whenever we upload my videos, nyaya refresh, nyaya dzinopisa, you'll be notified. And it tikupai nyaya dzechokwadi vazukuru vangu. Tisadye chafu, tisatore nyaya dzisiridzo. Panapa, this is the channel where you can confirm kuti chakati zveshuwa chaitika kana kuti hachina. Nditi tambozoona vamwe vanga vakutotenderedza pasocial media kuti Gringo also is normal, but vazukuru sei tichiita zvinhu zvakadaro? Why are we like that? Why Zimbabweans are we like that? Why tine vanhu vakadaro? How can you post? I think these criminals must be arrested. Those people who upload, who post zvinhu vachitaura claiming somebody is dead. Just some days ago, takambonzwa zvakare the Charampas vachinzi vaparara vese.
but later on takazoona vakuuya vachitaura baba charamba kuti aiwa tiripo tivapei. Chii chinotinakidza nekuti mukunzi munhu afa? Chii chinotinakidza? I think kaunikako tinofanira kuti tikasiye vazukuru handiti? Kaunikako kanofanira kuti kasiyiwe vazukuru handiti? Right, zvikanzi naJoseph Mafere is saying may their souls rest in peace, vazorore zvavo murugare, asi ndarwadziwa zvangu naBoss G, tine urombo chokwadi takabatikana tese. Thanks very much for coming through. Judith Moya ari kubhataura zvikanzi zvakaoma shuwa kule pasi rino idandaro zveshuwa kudandirana pana pasi ka, it's a waste of time. Dandirane pano pasi because auziwe maendero ako muzukuru. Togona kutongoti papa chitongopedza live streaming iyo mongonzwa kuti sekuru wamamuri tori nawo hakuchisina. Handiti kuenda kwedu kunosiyana vazukuru, but one day tinoinda chete handiti. Chokwadi tarwadziwa Moana anga achisimuka, anga achitanga kuita zviri nani handiti. Anga kutanga kusimuka zvakanyanya, especially after exposure pavidhio rake naJapraise. Zvinhu zvanga zvakuratidza kuti zvanga zvakufamba zvakanaka, zvikanamaudhi zorai murugare hama dzangu. Right, the tribute song by Confused, so touching, okay? Chanoiona song iyoyo, tribute song, hanzi yaitwa naConfused naDr. Zarira. Okay, we are going to watch that song. I think we will react as well. Tiazoitaura pamusoro pezvayo panapa. Right, Rebecca, she's saying, rest in peace, Ginimbi. And Nyasha, she's also saying, rest in peace. Skanzina Faith Samrio. Zvakaoma sekuru kufa kwakadai kunorwadza, may his soul rest in peace. Zafanaya Murandu ari kuti zvoni rest in peace. Shingiti ari kutaura nyaya imwe chete. Vodhaza ari kutaura nyaya imwe chete kuti nematambudziko, guys. Right, zveshuwa tabatikana muzukuru wangu ana handiti. Zvakaoma tasiwa namukoma Ginimbi. Ndazonzwawo passion arwadziwa to an extent yekuti aona hero zvikanzi Ginimbi anofanira kuti kana zvikatogona avigwe panonzi Heroes Acre chaipo handiti. Because zvamuri kuita panapa vazukuru, it simply shows us that he was our hero, and it live stream, it's one of the biggest live streams, and now what's up panapa yaita vanhu kuma 300. Right, thanks very much for coming to this show mzukuru nematambudziko. Hello, Konti nematambudziko mzukuru. what do you say? Zvakaoma mzukuru. Zvakaoma. Chii chaitika? Guys, ndapindana neaccident yanga ichindirwadza nhasi chai nditobva mutown. Ndikurwadziwa. Chii chaitika? Zvatarisa anoti anga achidhiraivha sei, ndobva auya anga ari munhu white, auya kwangatiri atonyatsotenha mota yake, akatouya pangatiri, isusu patatamisa mota yedu, akauya kutoroverana guys. Kuita head on? Yes. Ende zvakaoma. Saka hapana kuvara. No, hapana, kosti atongori tu chete. Atotenha mota kubva kwanga achienda kuya kuzoroverana nesu guys. Sorry mzukuru, I can feel pawapinda. Ndakamboita tsaona mzukuru, ndakamboita accident, so ndiri kunatsoiziva shoko yako. Ndine sorry hakwasi. Tinotenda Mwari mzukuru kuti warwirwa naMwari newe nhasi.
and chinhu chisingafadze kuti at the same time wongewa kuti iwo pawabuda muchitoenda manga muchitozototi pane ana Ginimbi washaika handede ndatozabe ndandichitotya asi ndandichitotya nefe ndazviona izvozvo muzukuru kana nenika inini I drive almost every day but izvezvi ndine kamwe kakutoteta motikari kutoti hey motikari ndakutoipinda unenge wakuipinda wakangwarira here kana kuti kudii but kana time yachona yakwana kuti hapana kungwarira so we just want to thank God kuti marwirwa chinzi zvinopanoambika dzengokwaambonyetsoka tichienda kwatinoenda nezvemoteka zvandibuda iko zvinhanana basa nayo actually zvinorwadza muzukuru zvinorwadza but ngatitende Mwari nekuti uri mupenyu muzukuru uri mupenyu ende hapana akuvara muna kukuvara motikari ikakanganisika ina basi motikari inotsvagwa imwe handede tauranya upenyu hwemunhu hautengwe dai waitengwa tatenga waGinimbi guys upenyu hautengwe waGinimbi mari yachona yanga iritoripo taitongonoti haiwa mari iripo iyi ngatitengei but kana nguva yakwana Mwari ndiye anenge atopa atoti apa ndopazvagumira. Alright, pakaipa, thank you ne. Alright, thanks very much. Urelax mzukuru wangu, usanyanya kufunga zvakanyanya ndizvi. Tinotenda Mwari kuti uripo, hauna kuvara. We thank God, it's a testimony. Right, thanks very much Wazukuru. Thank you so much for all your unwavering support. We just want to thank God. I think ndine message ndiri kuwana panapa Wazukuru yerufu futi. Ndazvakaoma. Ndangada kuda kupedza but just wait ndikonfirm nyaya yachona. Just wait ndikonfirm rufu rwandiri kutumirwa panapa. Just wait and wait Wazukuru. Ndikonfirm nyaya yandiri kusangana nayo panapa. Alright. Alright, ndine munhu wanditumira message. Pane munhu anditumira message kuti mai vake vashaika celebrities wanditi munhu anotonyanyozikanwa anoimba gospel. Message yacho ndiri kuiona izvezvi, ndatoiona izvezvi, one celebrity anditumira. Let me just confirm. Alright. Tichazoiannounce pane celebrity wananditumira message izvezvi yandiri kutoona kuti hanzi mai vake vashaika handiti tichazoti ndataura naye tozokonfirma. Hameno chii chiri kuitika nhasi, zuva rachona harisi kuda kuti tiite zvakanaka. Gore ra2020 tabatwa panodzimba panorwadza mwoyo. Alright, I'm actually inviting one last person to come to the studio so that we can pay our last respect to both Ginimbi and crew, and it Moana and crew. You are free to come. There is a link. One person to come. Also, I'm encouraging everyone. Here present, everyone. Let's subscribe to this channel, and it channel yatinokupai news dziri dzechokwadi, and tinokupai nyaya dzechokwadi Wazukuru.
channel tinodzidzisana, this channel yatinoitana entertainment futi. So I encourage you all to subscribe to this channel. Also, we've got another channel yatakatanga inonzi Beats and Uncle Say. Beats and Uncle Say reactions. Beats and Uncle Say reactions. Let's go and subscribe to that channel as well, where we will be doing my reactions. And let's go and support that channel. That's our channel. My channel and your boy Beats. So let's go and subscribe because Beats and Uncle Say reactions. Zvakaoma rega ndoverenga messages kana pasina ari kupinda comments. Thank you very much. God knows for all your unwavering support. Yes, thank you so much for coming. Felicitas, zvakaoma muzukuru wangu, tavingwa nenguva yakaoma. Kudzanai takawira, pakaoma muzukuru wangu. Tulani, tapindwa nenguva yakaoma. Tapindwa nenguva yakaoma zukuru anditi. All right, I can see some people who are trying to come through. Please continue and just continue trying. Priska, thank you very much for that message. Save more. Thank you so much, mzukuru wangu, for coming through. Eliza, thank you so much. Tasara. No, hatina kunzwa information iyo mzukuru. Craig teach nduna. Okay, if you want to come and join me, you can just click on the link and just go to the link. Ono click papo, no barakuda zvinotevera. Just go on the link rataisa, then oba wato pinda nditi. Yes, anzina Victor Mukanda anzini hangu boss G chamakandipa inspiration from your achievement. Rest in peace. That's very true. Thank you very much, mzukuru. Nemashoko ako awataura nditi. Golden Doroa, Adonis. Okay, I can see ndine I can see ndine vazukuru wangu vadautira kupinda. Also, vazukuru we've got a Facebook page rakanzi zoni Saint TV. Let's go and like that page. Also, tine akanzi Uncle Saint Zimbabwe official. That's our Facebook group, and the Facebook group regular kanzi Uncle Saint Zimbabwe official. Let's go and join group iro randiti. Tine tichitaura natiriko kundokwa tine chikupa idzimwe dzenyaya dzachona. Also, tinogona kuti tiuye tifollowane handiti. Let's follow each other. Don't follow Anna pa Instagram. Munotsvaga yakanzi Uncle Saint Steven. Uncle Saint Steven pa Instagram. Handiti. Unongondifollowa tobva tangofollowana ikoko. Handiti mzukuru wangu. Right. Pa Instagram. Handiti. Right, mzukuru wangu. Hello? Hello? Hello, sekuru mukundinzwa here? Right, ndiri kukunzwa zvanakabva muzukuru wangu nematambudziko. Aonekwa mufunge. It's very tragic zvaitika kuna Ginimbi and neshamwari dzake. Munhu wekuti was an inspiration to us all. Aitinakidza tichimuona paInstagram achiita mashows ake. And also, you know, from a business perspective, I think it was also an inspiration to quite a lot of people. So he'll be greatly missed, and he's irreplaceable as well. I can't see Zimbabwe ever having anyone, you know, who was larger than life. Also, what I want to say is what this also highlights, I think, for a lot of people is, and this is not to downplay what has happened to Genius, but I think Vanavadiki should be very much aware and learn to be disciplined, especially when you've been out and partying. It's very important to stop and think, is it Ngigini?
Is it going to put my life at risk or other people's lives at risk? Drink driving is a very big problem in Zimbabwe, and I think in fact the world over, amongst very young people. I'll give you an example. I haven't lived in Zimbabwe in a very long time, and when I lived there, those that I the motor will go driver, you know, and nobody really cared because ultimately, why took a you just do the you know, parody, but you know, as you get older and Pankabdam Zimbabwe and Akugara diaspora, you start seeing how effective laws are. And Kutima laws, they're not there, but they're there to protect your lives. Nobody goes to nightclub. No people will take taxis. You jump into a taxi and you go home. Drink driving is bad. Your life will be cut short. And I really hope, Kuti, this is a lesson to a lot of people. And because the Chinchiron Dimota, you know, it can cut your life short. So that's what I just wanted to highlight. I hope, Kuti, you know, the other side of it. Yes, he was an entertainer, but there's also a lesson there for everybody to learn. And for everybody to just realize, sometimes just look at your actions with you know, you just need to stop and think. You know, it's quite tragic. You know, he's such a young man, an inspiration, and I hope that he will rest in peace and to the Kadungure family as well. Chokwadi ndinotenda nemashoko makukutu awataura muzukuru awataura mashoko makuru chaiwo chaiwo. Thank you very much nemashoko ako muzukuru. Okay, so right. Ndinotenda chokwadi kwauri kunengwa kwawafana nekwandiri muzukuru kunoku ukabatwa chete uchinwa. I think nyaya yacho yakatotongwa kare, unoenda for 6 months. Zichienda mberi kujeri unotonopika. Sekuru muri kupi? Muri kupi kwacho sekuru? Ndiri muDubai. Okay. Ndiri ku UK. I remember coming here as a very young woman and taitodo ngevatotinetsa mapurisa. Why are they doing this? They are harassing us. But as you get older, you start to realize, Kutika, that is meant to save your life as well as you know, there are innocent drug users out there. Because of my actions, they are intoxicated or high on drugs or whatever. It's very important to be considerate of others. It's very, very important. They'll take away your license and they will ban you for a period of time. I know people who have been banned from driving for 2 years. And I suppose, well, it's quite effective because there's that technology. Pick a number plate and things like that. So you cannot really get away with it. Whereas Zimbabwe, maybe we are a bit behind in terms of that. There isn't any kind of consequence when you think about it. Yes. License, but you can still get on the road because Panama cameras. So you know, I really hope things will change for us in Zimbabwe and we'll start adopting those technologies because as intrusive as they are, they also play a part in preserving life. Yes, that's very true. That's very true. Because I just imagine even here in Dubai, there are a lot of cars. But one out in my accidents and it actually no technology. As nabasa paru kufamba pana sometimes wana nongonote panduru kufamba uzimezwa pana camera. In fact, kunotorine ma roads in each and every 1 kilometer unotona camera. But pane ma areas which police inoto fly ma drone
drone yekutoti nechikumonita iri mudenga parona zvekutoti nyange ukada kutry kuspeeda same time yaunongoda kutry kuspeeda unobva watoona fine and mafaini achona haasi ema20 US ka aiwa ndemari yekutoti newe inokurwadza of which is good because ndikafunga izvozvi ndikabuda panapa kandakadhakwa ndikafunga kuti ndikakomita any crime inogona kutondivingira iritore 1000 US plus hautombopinde mumotikari mawakadhakwa. Exactly, and that will instill discipline in yourself because unongochiziva kuti akomana akazvadina kuita izvi zvine ma-consequences. So zvakaoma sekuru, it's very painful zvaitika kune vana ava, very very painful. Tabatikana tarwadziwa yesh. Alright, ndinotenda muzukuru wangu, thank you very much for all your unwavering support yamunopa pamusha penyu paSaint TV. Thank you very much. I feel humbled. And thank you very much for providing very good content. You know, we tune in all the time and we find your content very entertaining. So continue doing what you're doing, and we'll continue sharing my videos and stuff so that, you know, others who are not yet subscribed will subscribe to your channel. So ndinotenda zvakanyanya, thank you very much nebasa guru. Murambe muchingotiudzawo futi kuti ndepapa munoda kuti tipote chigadzirisa tichidi zvichiitirwa imimi, because Saint TV haisi yaUncle Saint, ndeyefamily. Aiwa, that's fine. The group will bear that in mind. Okay, thank you very much for coming through. Okay, thank you. Bye. Okay, bye. Much love. Right, ndinoda kutenda muzukuru wangu. Right, Nchiti Iceboy, welcome to the show. Iceboy. Iceboy. Hello. Okay, something happened to that line. Okay. Ceci is saying wages of sin is death, the Bible says. Okay, thank you very much for that Bible verse. Joshua Mishi, very sad, that's very true. Bilal, thank you very much for coming through. I don't understand. Okay, I don't understand what actually is saying there. Henry, thank you very much for coming through. Henry also for tukukuona kuma videos. So said zvaitika izvi asi ngatikurudziranei kuti kana takadhakwa tisatyaire uye speed pamugwagwa tifambei neinotenderwa zvinotibatsira. Dei anga asiri kumhanyisa isina kusvitsa panjodzi yakadai. Right, sometimes it's true. Mumugwagwa ngatingoita tichiteedzawo ma-speed limits vazukuru, anditi ngatidrive zvakanaka vechidiki. Ndozva kuti tinospeed. I'm one of those people who speed. I like speeding very much. But sometimes kuspeeda ngatispeedei panongotenderwa chete, anditi kana speed ichiti maximum speed is 120 zvakanaka kutouya pa100 kana kugara pa110, anditi kune uchirwirawo upenyu hwako newakakomberedza nehwevamwewo zvakare, anditi thank you very much. Ndokunga ndonyaya yanga ichitaurwa futi nemuzukuru wangu achangobuda manje nyaya yekutyaira zvakanaka. Also tisadrive tiri under the influence of alcohol, handiti ndo chimwe chinhu chatadzidza ipapa. Yes, chokwadi Clayton, thank you very much for coming through. And Matirwa Boss G. Yes, Francisca, thank you very much. Nigel, chokwadi nguva yaMwari kuti ngaidi. All right, and why did people watch this girl burn through? Okay, vatry kuda kumubatsira kavanoti ma-seat belts, sekuzwa kwenyu ma-seat belts anga akavabata, so zvinhu zvinogona zvanetsawo kuti vange vari vanodambura. Unozwa kuti ukasvika pa-accident scene une usina kugadzirira, so zvinonetsa zvikuru, zvinhu zvinorwadza, takutongogamuchira zviripo, handiti
Welcome to the show Mzukuru. I think ndokupedzisira. Sekuru. Hello. Hello Sekuru. Mzukuru nematambudziko. Hello. Zvakaoma nematambudziko Sekuru. Aonekwa wena hey. Ndo upenyu hwacho tingadiko tiri kutandara panapa. Apa nyika tiri kutandara pasi pedu. Hanzi neumwe muimbika umwe muimbi akazoimba akati hanzi takadzikira matende pane ino nyika, hanzi husiriwo musha. This is not our final destination. But I think pamugwagwa pada kungo kuzvichengetedzawo. All right. Nekuziva wangoti imwewo mbichana bhozi muta paunomwa koti wanogona kutomwa maviri matatu. Nokuziva nguva dzoti marozde kunyika kwedu ashata yawo kumana. Yes. Plus kuti sevanhu vanenge vasina kurara usiku, vachiita partying all night, and then after that nekunetsawo futi nekudhakwa mozoda kudhiraivha zvinhu zvinenge zvisinganyanyotenderwa. Hazvitotenderwi infact, hazvikurudzirwi zvokudhakwa wotopinda pamugwagwa hazvikurudzirwi. Inongoti inguva yaMwari. Yes. Chitsvambi chavo kwatiri vasara isusu manje. Yes. Kuti todiwe nawo upenyu hwadasirwa kuti torarama sei navamwe mucommunity. Yes, that's very true. That's very true. Hai message kuna wakawanda kuti life is useless. Upenyu zvazvosora tichidadirana. Vanozva kuti ndinotonakirwa Mzukuru nevanhu vanodadirana, especially mumastreets esocial media mune vanhu vanodadirana, vanoitana inini ndini chaiye uya achiti guys it's a waste of time. Ndozvinhu zvisina nebasa rese izvozvo. Waste of time. Vanhu vanoti hello Sekuru. Ndiri kuteerera Mzukuru. Kuti vanhu todadira chitukana kutsvinyirana, it's a matter of waste time ya zvibatsiri zvinhu. Hazvina basa zvese zvezvo. Chingorarama upenyu hwako uzvifarirwe, uzvinakirirwe, but orega nekudadira vamwe. Kudadira vamwe ugara navamwe munhu. Zvinotora kuti vakaginimbi vachema netariro. Yeah, that's very true. Kuda kwavo. Vangozvaaccepta zvatoitika izvozvo. Kutongogamuchira ndozviripo. Chiti munoita basa kule nechano yenyu. Aiwa, chanel rega ndikugadzirisa Mzukuru, haisi yangu. Ichanel yenyu. Ndimi warinzwe chanel. Okay. Indotoshandirawo imimi. Okay, mushandi haunogona basa mushandi wedu. Chokwadi ndinotenda, unozva kuti ukakomplete ndozvandachida kutotaura kuti aiwa kamufanira kupota muchindionawo. Ndoshayawo kana one, kushayawa kana one wandakamboryirawo mari Mzukuru wangu, asi vazukuru vangu vakaomerawo kumana. Vazukuru vakaomera kusanganisira yenu wacho. Dzichauya dzemadhiriki. Kuomerwa hakusi kuomera. Kuomerwa hakusi kuomera. Hausi kunyepa, kogona kuri kuomerwa, but vazukuru ngatishande. Bosi G vakatiratidza kuti tinofanira kuita mari, so ngatishandei mari kuitira kuti tisaomerwe. It's true, bosi vakatanga kure baba vangu. Because next year ngachiti ndoda next year ikapera inouya yachona paseri ndanga ndichida kuzoitawo muchato. Ndachida kuti ndikatsvaga mbuya vavepo ndobva taita muchato. Sachida unochatira umba kwaBosi G, manje amenoti imba ichange ichiripo here. Inenge iripo inokuendeko. Amaenda kwanangire kwaPassion. Moenda kwaPassion. KwaPassion kunozoda ndege, manje isusu ndege dzine tichadzigona here nekukwidza musha wese. Tongoteera. Ndiyafanirwa kuwanikwa.
Aiwa. kuti mutsi watsvaga mbuya. Aiwa mbuya mai manja mbuya havasi kure gore rinouya iro riri paseri mbuya ndichatokuratidza kuti mbuya venyu ndevava. Gore rinouya muri aripi nini? Paseri pacho 2023. 2021. Okay, boss anda mu 2021. 2021 ndatopinda mairi kwasara mavhiki mashoma. Paseri munenge muchipo here kana 2020 nendiripo 2025 nochengetwa naMwari. Bosi mukasaonza mbuya pa 2023 ka tokupai forced leave momboenda kuleave tichaga mbuya. Mukatodaro mune matogona. Plus muzoti makonzo mazuva angwara ka. Makonzo angwarisa mazuva kana poison akutodya. Zvakaoma muzukuru. All right. Thanks very much muzukuru for coming through. Thank you so much. Okay. All right. Right vazukuru vangu kana noda kutendai nesupport yese yamunopa pamusha penyu handiti thank you very much. Vese vachangosubscribe but thank you very much. Ndinokutendai kune mauya welcome to Saint Family channel handiti ino imhuri panapa we are a family. So tinogona kunge titi ukaita any problem tinotaurirana vazukuru tichibatsirana maproblems edu akasiyana siyana. Tine macounselors atinawo Saint Family counselors vanogona kutibatsira kunyanya pamaproblems akasiyana siyana. So semhuri indiri sekuru venyu ndiripo kuti ukaita zvinenge zvangoshupa muzukuru if you need anyone to talk to unongotsvaga sekuru tobva tataurirana handiti ndambokuudzai kuti can come ku group redu reSaint group redu ku Facebook. Just go ku group and join group rakanzi Uncle Saint Zimbabwe official handiti Uncle Saint Zimbabwe official. Tinotaurirana ikoko ukanitsvaga futi togona kuita mafriends paFacebook. Nogona kuuya tobva taita mafriends akanzi Saint Steve handiti tinotenda nesupport yese yamapa panapa vazukuru. May the good Lord bless you. May the good Lord protect you wherever you are. Chengetedzwai vazukuru, murwirwe naMwari mumigwagwa, muchengetedzwe naMwari handiti mhuri dzenyu, vana venyu muitirwe zvakanaka. Tinokutendai vazukuru. All right. So totwanhasi tomirira pano, ngatigumire pano vazukuru vangu tichiti mweya yeGenius nemafriends handiti Genius and friends avo vatisiya vatitangira vaenda tinoti ngai vazorore nerugare. From Uncle Saint ndichikurudzira kuti subscribe zvakare. Also ndichikurudzira kuti chibva panapa hande timbonodongorerawo channel yaUncle Saint mundisupportewo ikoko, ndo channel yangu iyoyo handiti yakanzi Beats and Uncle Saint Reactions. Beats and Uncle Saint Reactions. Let's go and support ikoko. Thank you very much. Ndinokudai meso vazukuru vangu, handigone nemi, ndinodada nemi ndichiti makorokoto nechannel yedu iri kuramba ichingokura, channel yenyu iri kuramba ichingokura. Thanks very much kune vese vari kuramba vachisubscribe. Na Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle pari zvino tobva tati much love.